nzvimbo yakanzi RIP, rest in peace, somebody by the reason of the anointing went on to rise in power in the same place. You can still rise in an environment, in a place inonzi nevanhu hapana chinosimuka, hapana chinobuda. Kudenga kuna Mwari vane rudo, vane nyasha neupenyu hwako. Life yako ingangodaro iri RIP, isina chinotarisirwa chakanaka, isina power or anything chingatarisirwa kuti chingaitika. There is God in heaven who is so faithful. I see you rising from a place isingatarisirwa kusimuka kwevanhu. Hama dzangu ndokuita kwaMwari. Mwari vanoita zvishamiso, Mwari vane hanya, Mwari vane rudo, Mwari vakatendeka. Life yako iri in such a place. Wafa watovigwa, body viewing yaitwa, changosara iri burial. You can still rise. You can still rise. Why? Iye ndiye anonzi kumuka ndiye upenyu. Resurrection and life. That's Jesus for you. Stage yasvika zvinhu zvako kana ichinzi death, haisi final stage. Why? Nokuti iri mwezita rake unonzi resurrection and life. I am resurrection and life. Yako yakaitwa kumakuva kana kuti kucemetery or kugraveside or graveyard. Pane murume anga afa, vanhu ndokubva varonga, ndokubva vaenda for burial vachida kundomuviga. Vari kugraveside ndo pavakaona hondo yevaMoab ichiuya. Ndokubva vameka a decision yekuti tikaida kumira pano kuti tikazoita proper burial tinourawa, kune hondo iri kuuya. So ndo pavakadecide kukanda murume wanga wakatakura the dead man into an empty tomb. There was an empty tomb, and the tomb belonged to Elisha the prophet. The tomb was empty, was open. Not empty, it was open. Mamre mabonzo a Elisha. So vanhu pavakaona hondo ichiuya ndokubva vameka idizeni ngatingomukandai chero muguva riripo rakashama. And it so happened kuti guva iroro raiva raElisha. So pavakakanda murume wemuguva iri, Bible rinoti paakandoguma mapfupa aElisha, he came back to life. Kureva kuti akakandwa muguva rine chekuita nemunana wake. Asi decision iyi haina kuitwa nevanhu nekuda kwokuti vangodawo kukanda munhu muguva iri. Decision yauya nekuda kwokuti pane hondo yavaona, so they want to run away. Ndobva vati regai tingokanda paguva riri close, riri pedyo uye rakashama, an open grave. So secret iri pano, kana nyaya hombe iri pano ndeyekuti my enemies, the Moab raiders, pavakafunga kundoataka the people of Israel, vakauya uri musi weburial yemurume uyu. Ndo vakakonzera kuti pavakaonekwa ava vakakanda munhu muguva raElisha, munhu ndokubva amuka. So the key factor here ndeyekuti pane hondo dzinosimuka, kwete nekuti dzinoda kukudestroya, but dzasimuka nokuti you are about to enter, kana kuti waapedyo nekusvika pane munana wako. So chinongodiwa bedzi ndechekuti kana hondo iyi yasimuka, yaonekwa, that's the time yaunogona kukandwa mublessing or mumiracle yako. Ndiri kuti kudiko mangwanani ano. Romans 8:28, not all things work out together for good to all those who love the Lord. Kureva kuti kune kuita kwaMwari kuno include your enemies. Kana kuti ndoti kudai, your enemy or your enemies can be part and parcel of your destiny. So apasi pese patinofanirwa kugara tisina ma-enemies. Why? Nekuti pane pavanofanirwa kusimuka kuti upenyu hwako uchisimuka. Pane pavanofanirwa kuita stand against you kuti ugone kuita a right decision. Decision yakaitwa nevarume ava was a right decision, but it was not a planned thing. Kureva kuti by planning vanga vatochera guva rekuti vavige murume uyu,
but pavakaona hondo ichiuya yaMoabhu ndokubva vati aregai tingokanda murume uyu muguva riri pedyo panapa titize. They didn't know kuti pavatosvika paguva risiri remurume uyu ndo pane blessing yake. So havasi vekwaIsraeri vakanyanyopefoma vakanyanyomira kuti murume uyu amuke, but the coming of the enemy ndo yakadena the blessing or the favor to this dead man. So there is a dimension or a level in life yekuti you need to thank God for enemies. Nekuda kwekuti varume ava dai vasina kuronga kuda kundorwa neIsraeri, murume uyu aitwa yandinoti proper burial, in a much respect, in a dignity, yet isina resurrection. In other words, ndikuti ngwarira kubatwa zvakanaka paunofanirwa kumakwa nekuvengwa kuti ugone kusimuka. So there are times yekuti you are under attack but you cannot see it nekuda kwekuti things are okay. Pane kumwe kunaka kwezvinhu nekuflowa kwakanaka kwezvinhu kuri orchestrated by the enemy, but nekuti ndo mafungiro ako ndo zvaunoda kuti zvingofamba zvakanaka all the time, unogona kutadza kuona, unogona kusatonamata kuti Lord help me. Just imagine by common sense, when things are flowing the right way, when things are okay, truly apana paunogona kusensa kuti you are under attack. Dai my enemies asina kuuya, vanhu vakanyatsoita proper burial pamurume uyu, hapana aigona kuziva kuti murume uyu amisa opportunity to bounce back to life. Hear me. Unoziva here kuti pane nguva yekuti zvinhu zvichifamba zvakanaka, but kana uri mature spiritually unofanirwa kutoziva kuti hazvisi kufamba zvakanaka, nekuda kwekuti dai murume uyu akanyatsovigwa muguva rake, vanhu vaidzokera kumba vachiti vatamupa last respect, aita proper burial ine dignity, hakuna aigona kusensa kuti we have missed kana kuti murume uyu apotsa opportunity to bounce back to life. So hapasi pese pazvinongofamba zvakanaka onzwa kuti aiwa ndiMwari. When you are mature enough spiritually, unogona kutoziva kuti kana uri type ya Joseph, kusavengwa nevakoma nekusatengeswa iataki, because destiny yako ine chekuita the rising of the enemies against your life. I'm sure I'm talking about deep stuff here. Sorry, it's a bit hot now. Kwa peace. Todati tinzwanane pana pamangwana nanhasi. Zvandiri kutaura ndiri kunzwa zvakati dzamei mbishana. Why? Nokuti pfungwa dzedu, kurarama kwedu, zvatinoshuwira nekuda ndezvekuti zvinhu zvingofamba zvakanaka, zviri smooth all the time. That's our prayer line and our prayer life. Upenyu hwedu huendeke, zvinhu zvifambe zvakanaka nguva dzese. Asi unoziva here kuti pane pamwe pekuti zvichitofamba zvakanaka unenge utori under attack. Zvichifamba zvakanaka unenge uri under attack. Imagine this man onyatsovigwa muguva rake proper burial ine respect ne dignity. Hakuna munhu aigona kuziva kuti this man has missed an opportunity to bounce back to life. Why? Nokuti musi chakaita kuti agone kuita bounce back to life, rangu rati they threw the man's body. They threw, vakakanda, vakamurasa. Haisisiri burial, kukanda, kurasa. Yet mukuraswa nemukukandwa ndo munoita kuti ugone kunoita contact ne miracle or ne blessing. Proper burial inokunyima miracle, inokunyima an opportunity to bounce back to life. But zviri abnormal zvekuti vanhu vanobatsirana chitunha chemunhu vongokanda muguva vachingotiza, kana zviri izvo zvakamusvitsa pamiracle nekuita bounce back to life. Muupenyu hwedu nhasi zvinoreva kuti pane zvimwe zvinhu zvinofamba zvakanaka nokuti you are under attack.
Makatabosha. Ameno kana pana ari kundinzwa. I just want to download the level kuti ndinyatsonzwika, but I don't know so far if you can hear me so clearly. Kana muchinyatsonzwa zvandoredza kuexplaina panapa. Nature yedu zvatinoshuwira nekuda kuona zvinhu zvichiflowa zvakanaka. That's our prayer life in our prayer line. Zvinhu zvifambe zvakanaka. Hakuna munhu anoita prayer yekuti God bring me more trouble. God bring me challenges. God raise enemies to stand against me. Hakuna ma-prayer lines akadaro. Zvishuwo zvedu sevanhu is for things to flow and move smoothly. But pane nhau yekuti muupenyu hwako, your enemies can be part and parcel of your destiny. Your enemies can be a push factor for you to get to another level in life. Vana veIsraeri pavakabuda muEgypt, thank you Jesus, pavakabuda muEgypt vachienda Canaan, vasvika paRed Sea, they were not ready to pass through the Red Sea. Although the sea was opened, it's not an easy thing. Kufamba pakati pemadziro emvura, right and left, akakura kwazvo. So God had to let or allow the Egyptian soldiers to follow them. So ndofunga iyo pavakacheuka vakaona the army of the Egyptians following, zvakabva zvava a push factor kuti vagone kuita partake the blessing yekupatsanurwa kweRed Sea. So kune imwe pressure iri necessary, kune kumwe kuuya kweenemy kuri necessary. But isu sevanhu, we don't pray along those lines. Imagine you praying, God raise people to fight me. God allow my enemies to come now. That will never be a prayer line anyone. Anyone panapa. Let's be real, guys. Hakuna anuna matra trouble kuti uye. Hakuna anuna matra challenges kuti raise against you. Wesa anuda breakthrough. But there is a dimension in life. Your breakthrough is connected to the breakdown or to the coming of the enemy against your life. Augone kupinda wega muguva raElisha. Remember, he was a dead man already. Paitoda vanhu vanomukanda. Vana kuuya kumakuva kuzokanda munhu muguva remumwe munhu. Vana vauya kumakuva kuzoita proper burial in a respect. Vachaita kuti vagone kukanda murume uyu, vakaona the enemies coming, the Moabites coming against them. Ndokubva vati varume, hondo yauya tinoparara, let us just dump this man and run away. Guva rake zviri pachena kuti raririko uya raratotyerwa kare. As enemy payakaonekwa, they were close to the open grave raElisha. So murume uyu haana kupunda mumunana wake mublessing nekuti vanhu ndozvavanga vachida. Zvaitika nokuti vanhu vanga vasingatombodawo kumukanda, asi zvaita kuti agone kuenda muplace inounza kumuka, inounza revival, inounza resurrection, inomupa blessing to bounce back again. You only thank God after the miracle. Why? Because the process is not the one that you can desire. Unozongotenda Mwari bedzi ne result. Nokuti process yacho was not the plan or the desire of people. Barikuenda kunoviga murumo. They threw the man's body. They did not bury. They threw the man's body into an open grave, Elisha. So isu now, most of the times, kana ma challenges akuya, kana tine vanhu vanotifighta, we only see the negative side. We don't see the positive side. Yema enemies are going to rise against our lives. Let's be real, guys. Don't maone that later. And one pane chakanaka kana my enemies akuya kuzotifighta. But there are times they are coming against my life. It's a push factor. Kuti ndigone kusvika pa right platform, pa right level, pa right stage.
yezvimwe zvinhu zvandinofanira kusangana nazvo muupenyu. Saka uchiona nemumwe nguva shoko rinobva rati Psalms 23 anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Neimwe nguva shoko rinobva rati simukai Jehovha vavengi vapare, rise up O Lord so that thy enemies be scattered. So hapasi pese Mwari pavanofanirwa kusimuka kuti mhando dzako dziparare. Pamwe pacho dziripo vanofanirwa kuprepare a table. So ukasanzwisisa nekuziva imwe nguva inokosha enemy yako, you always pray for breakthrough usina understanding yekuti by passing through zvine a blessing of favor than kungova ne breakthrough pasina a battle of the coming of the enemy against my life. Pane kumbunyikidzwa kana kuti kumanikidzwa, kurwiswa kana kumukirwa kuri connected ne destiny yako, nokuti murume uyu haigona kumuka pasina hondo yaonekwa kuti vanhu vatize. So dziriko hondo dzinoita kuti vamwe vamhanye asi dzichiita kuti mumwe agone kumuka. So hondo padzinouya, padzinosimuka, you must know your side. Hondo yakauya yakaonekwa vanhu vakatiza, murume ndokubva akandwa kwaakumuka. So hondo yakamhanyisa vamwe ndo hondo yakamutsa mumwe. But I want to show you kuita kwaMwari kunoshamisa. The grave, guva raElisha, was opened. I know pakaitwa burial guva rinovharwa, but pavakauya kuzoviga murume uyu vakasvika pane guva raElisha and the grave was opened, which means Mwari vari kuziva vane a plan concerning this man who was buried. Ndokubva pava ne process yandisina kunzwa kuti zvakaitwa nani kuti guva rake vakasvika rakashama. And now even ukaenda kumakuva ane makore akawandisa unogona kusvika makuva acho akavharika asina kushama. The process yakaitika ipapo kuti guva raElisha rivhurike rine chekuita naMwari bedzi, nokuti naturally or normally vanhu havaende kumakuva vachindofukura makuva. Vanhu vanosiya vaviga kufusira. Zvoreva kuti Elisha wakasvika pakuenda muguva achine basa raMwari raanofanirwa kuita. Maari muchine munana unofanirwa kuitika. So I remember 2 Kings chapter 9, 2 Kings chapter 9, 2 Kings chapter 2 verse 9. 2 Kings chapter 2 verse 9. Verse 10 now. 2 Kings chapter 2 verse 10, and it reads, "You have asked a difficult thing," Elijah said. Elisha ari kukumbira a double portion of anointing kuna Elijah. Ndobva anzi, you have asked a difficult thing. Wakumbira chinhu chakaoma kwazvo. As a prophet Elijah, chinoita kuti ataure that statement kuna Elisha kuti wakumbira chinhu chakaoma kwazvo, akatarisa prophetically the anointing iri pamusoro paElisha. Ndokubva aona kuti imwe miracle ichada kuzoitwa naElisha inodimanda rufu rwake, nokuti mabhonzo ako muguva ukaona akumutsa mumwe munhu inhau yekuti iwo watofa, flesh yabva pasara mabhonzo. So uyu paakakumbira double portion yaanointing, akakumbirawo zvine chekuita nerufu rwake, nokuti this miracle inongopefemwa bedzi muguva uye nemunhu asisina nyama ane mabhonzo. So uyu paakakumbira a double portion of anointing, Elijah ndo paakati, you have asked, wakumbira chinhu chakaoma kwazvo. Why? Because wakumbira chinhu chinodimanda your death. The last miracle ya Elisha inoitika ari muguva. So we, as a prophet, as a major prophet, akaona kuti mukomana ari kuda anointing, but imwe miracle yacho
inodemanda his death. Aparispo pane nyaya, but ndaida ngokupa a picture yokuti zvakagara zvatoonekwa naElijah kuti kana wakumbira a double portion of anointing wakumbira chinhu chakaoma, nokuti pane a miracle ichaitwa newe, kwete iwe uri mupenyu asi kuti watofa. So kumakuva kwanga kune makuva maviri anga ari open, a fresh grave kuda kuiswa this dead man, an old and open grave rakavigwa the prophet. But Mwari nokuti vari kuziva kuti imwe miracle inofanirwa kuitwa nemabhonzo aElisha, the grave was open. Zvinorevei muupenyu hwedu? People can bury you, people can look down on you, but as long Mwari vakaisa nyasha mauri, God will make a way. He will make an opening. Doors will be open concerning the gift in you. Kana vanhu vakakubloka vakakuvharira, kana mabhonzo aElisha aiva neanointing, kunoti anointing ine power rekunodhila nevhu rakafushira mutumbi. In the grave vanhu vachinoviga munhu hanzi vakasvika rakashama, which means pese pane anointing hapagone kutsikirirwa nemunhu. Mwari vakaisa zodzo kuti riite basa. So nyangwe vanhu vakaisa ivhu vakaviga the prophet, havasi kuziva chiri muna prophet nyangwe vaviga the prophet. Asi Bible rinoti munhu paakakandwa muguva raElisha akanogumba mabhonzo ndokubva amuka, kureva kuti basa raMwari riri mauri. No matter vanhu vanokufaita, vanorivanza, vanokuviga, vanokutsikirira, vakupe platform, I assure you this, the anointing makes room. Handina kunzwa vanhu vakaenda kunoita open the grave of Elisha, bandanzwa shoko richiti the grave was open. Mwari ngaavhure mukana muupenyu hwako. Mwari ngaakuvhurire masuo muupenyu hwako. Chipo chiri mauri, zodzo riri mauri ngariwanirwe eromu naJehovha. Vanhu vakakutsikirira, vanhu vakakuvhara, may God make an opening. May God make an opening. May God make an opening. Ngarivhurwe guva iroro, minana ngaiitike. Ngarivhurwe business rakafa iroro, profit ngaibatike. Ngaivhurwe opportunity iyoyo, nyasha ngadzidururwe. Murume akavigwa akafutsirwa, but vanhu vakunoviga hama yavo vati the grave was open. Munhu akakandwa imomo akadzoka ari mupenyu. Zvichida ibusiness, irelationship yakavharwa ikablokwa nevanhu vakaita zvavanoda, but nekuda kwenyasha dzaMwari, God will make an opening. Pane kakuvhurika kanoitika kuti basa raMwari riitike riri mauri. So vanhu vakaona hondo ichiuya, vamwe ndokubva vatiza, mumwe ndokubva amuka. So hondo ine two sides, to destroy and also to raise somebody. So pese paita hondo, ziva your position. I always relate with this. Kuti the same hondo yakaita kuti vamwe vanzi maovet kana kuti mahero, ndo yakaita kuti vamwe vanzi marefugees kana kuti vapoteri. Hondo imwe chete yakaita kuti vamwe vanzi mahero, ndo yakaita kuti vamwe vanzi marefugees. Hadisi hondo mbiri i1. Why? Nokuti munhu pakava nehondo akadecide to fight and to stand. Vakunda vabudirira ndo vakunzi mahero. Vakati isa hatidi zvenoise, taakundovanda, taakundogara hedu mukembi mune vamwe, ndo vakanzi marefugees. So hondo inounza mazita maviri maringe decision yauchatora pahondo yacho. It's either uchanzi hero kana kuti refugee. Vakaona hondo ichiuya, ndinofara kuti havana kungokanda chero kana kukanda pasi. Vakangoita decision kuti ngati mukandei muguva rakashama riri pano. And it so happened kuti raiva guva raProphet Elisha, anga achine basa rekuita even in the graveside. Kumakuva inzvimbo yakanyorwa zvakafanana
zviri common zvatinoziva RIP, rest in peace. But there was a man still at work. The anointing was still working. Although ari muenvironment isingatarisirwe anyone to do anything, environment yakangonzi rest in peace, somebody had to rise in power in that place. A man had to rise in power in that place. Nzvimbo yakanzi RIP, rest in peace. Somebody, by the reason of the anointing, went on to rise in power in the same place. You can still rise in an environment, in a place inonzi nevanhu hapana chinosimuka, hapana chinobuda. Kudenga kunaMwari, vane rudo, vane nyasha neupenyu hwako. Life yako ingangodaro iri RIP, isina chinotarisirwa chakanaka, isina power or anything chingatarisirwa kuti chingaitika. There is God in heaven who is so faithful. I see you rising from a place isingatarisirwa kusimuka kwevanhu. Hama dzangu ndokuita kwaMwari, Mwari vanoita zvishamiso, Mwari vane hanya, Mwari vane rudo, Mwari vakatendeka. Life yako iri in such a place. Wafa watovigwa, body viewing yaitwa, changosara iri burial. You can still rise. You can still rise. Why? Iye ndiye anonzi kumuka ndiye upenyu. Resurrection in life. That's Jesus for you. Stage yasvika zvinhu zvako kana ichinzi death, haisi final stage. Why? Nokuti iri mwezita rake unonzi resurrection in life. I am resurrection in life. Hondo yakauya, vamwe vakatiza, akafa haana kutiza, akakandwa muguva raElisha, akamuka. So there are times ekuti kushayikwa kwemabattles nemachallenges ngakukupe kunyumwa or a discerning spirit yekuti sometimes kuflowa zviri kuita, Mwari ndibatsirei kuziva, am I not under attack? Nokuti nature yedu zvatinofarira nezvatinofunga ndezvekuti kana zvichifamba zvakanaka, God is on your side. Truly. But let me show you this picture. Pane kusafamba zvakanaka kwakarongwa kunzi kukawanikwa mulife mako kukusvitse pane zvakanaka. Romans 8:28. All things work out. Kureva kuti pane problem, a push factor kuti uende pa a better stage in life. I love to tell people this story. I love to tell people this story. Haisi nyaya yekungo creator. Inyaya yatakaona mucommunity mataigara kunonzi kumaZulu. Kune musikana akafirwa namama wake, ndokubva anochengetwa nemunin'ina wamama wake namainini. Mai ava ndokubva vadecide kuti vana vavo havachamuka vachiita majuta. I remember telling people this story. Kuti vana havachamuka vachitsvaira chivanze nekuti our culture. Munhu anomuka kuseni kuma 5-6 otanga kutsvaira panze pachivanze. Vana vavo vanga vasisaite juti iroro. Anga akushandiswa achimanikidzirwa musikana mwana wokwamainini. Vanga vakashaya. So vana vamai vanga vakurara. So it so happened kuti musikana paaimuka achitsvaira chivanze kuma 5 and 6, ndo time yainomukawo vakomana vanodriva matrucks, vanorova macrossborder nematrucks, vachinotora matrucks kuti vatakure zvavaitakura coal yaitakurwa kumaini nekunotora coal kuna Nahwange nekudii. So mukomana uyu ndo time yaakagona kupfuura nepamba apa achiona musikana achitsvaira. Vanhu vakaonana, vanokwazisana, vanotaura. End of the story, vanhu vakaroorana, vanhu vakachata. Chakava a push factor kumarriage newedding iyi. Hazvina kuuya on a good note. Yaita sepunishment yekuti hausi mwana wepano, vangu vana ngavachirara, iwe gara uchingomuka na 5 uchiita majuti, na 5 na 6 uchiita majuti. The push factor to wedding or to marriage chaiva chinhu chinenge chinorwadza, kunenge kumanikidzwa.
zvichida musikana uyo waitonamata kuti Mwari, ndava nherera ndafirwa navabereki, madii kubata mwoyo wamainini vangu vandibatawo zvakanaka. But Mwari vanzwa munamato, vakamutsa hasha muna amainini, vakameka a decision yekuti iwewo ndiwo wakupota uchimuka na6 ma5 uchiita Jude. Iri plani yaMwari yekuti kuna umwe muchato unowanikwa kuma5, kune muchato unowanikwa kuma6, kune blessing inogona kuwanikwa vamwe vakarara but uchiita sekunge uri kumanikidzwa, uri kushayiswa nguva yekurara. I always tell people kuti ndofunga musikana uyo kwaanenge ari vaamama manje, kwaanenge vari vanenge vachingoti kuna Mwari wekuma5, kuna Mwari wokumanikidzwa nekumakwa, but ane pfungwa yakanaka pamusoro peupenyu hwako. But isu kazhinji tikanamata nekuchema teita kuti aiwa Mwari, kana zvinhu zvisiri kufamba in a smooth way, I'm under attack. Yet kune attack, kune a battle inongosimuka kuti ugone kudzoka back to life. Tarisa dzinenge coincidence pastori panyaya iyi, kuti vanhu havari kuenda kundoviga munhu kumakuva, then maMoabites vanoronga kundoataka Israel on the same day and on the right time. Uye ndobva vashandisa road inouya nekumakuva. I don't know kana road kuti vakasiya dzimwe road sei vakananga nekugraveside kwakaita kuti vagone kuonekwa vachiuya. Dzese idzi hadzisi coincidence, is the planning of God. Kana vafunga kureisa munhu, kana vafunga kusimudzira upenyu hwako. Makata busha, makata yadala bushi yataka, reketele busha likabasata. Mwari ngavakonzere mamwe ma-enemies anoita kuti usimuke, kuti achitanga kufamba, kuti achitanga kuuya. Why? Varume ava dai vasina kuronga kundofighta Israel on that day, murume uyu aiwigwa. Uye vanhu vaidzoona guva raElisha rakashama vaizorifushira. But Mwari wakamutsa mwoyo yema-enemies to come on the right day, right date, right time. Mwari wedu wakarongeka, Mwari wakatendeka. Vanoita zvinhu nenguva yakafanira. Saka tichikurudzirana kuti in all the times you need to thank God, worship God and honor God. The process ingangodaro isinganakidze isiri kukufadza, but the result you celebrate the blessing and the favor of the Lord. People of God, hear me very well. Hondo yakaita kuti vamwe vatize, yakaita kuti mumwe murume asimuke. Imagine iri time yematestimony pachechi, murume uyo bva asimuka otanga kupupura kuti ndinotenda Mwari nekuda kwehondo, ndinotenda Mwari nekuda kwevaMoabhu. Musi wavakaronga kuuya kuzotiparadza, ndakasimudzwa naMwari. So don't worry, I don't know kuti ndinoda kusimbisana nani nhasi. Mwari waunotenda ndiMwari wakanaka uye wakatendeka. I don't know what you are passing through. Varongei against your life, vari kufungei against your life, but Mwari vane mufungo wakanaka. Your enemy will come on the right day, right date, right time for you to be raised. Enemy yako haisi kuuya pa wrong day, pa wrong date, pa wrong time. Mwari wako wakatendeka, unoronga navo kuti chienda inoti ndani munhu wandinoda kuti asimuke nekuenda kwenyu. This scripture ngaitidzidzise kutenda Mwari nguva dzose, despite the challenges of the enemies coming or rising against our families, against our businesses, against our nations, against our lives. Nokuti vanoramba vari Mwari, uye vanoramba vakatendeka vakarurama nguva dzose. He's so faithful. Father, we thank you. Father, we glorify your name. Father, we give you praise, we give you honor. For you are everlasting Father, ancient of days, Holy One, the God of Israel. Uchene wakatendeka,
kune hondo dzese dzichasimuka against my family, against my children, against my marriage, against my career. Baba, ndinoziva kuti mune mufungo wakanaka nguva dzose pamusoro paupenyu hwangu. Ndakupai mbiri nekukuremekedzai nokuti muri Mwari mutsvene wakarurama, Mwari wamasimba ose. Nyangwe mukuuya kwemhando against my life, I will rise by your grace and by your favor. An opportunity is already open for me to enjoy the blessing. In the mighty name of Jesus, amen and amen. This dead man, Asri akavura gua, it was already open. May God open doors for you. Risina effort yako. Shinongwa ni nyasha tsamari. Rimwe gore nemwe nguva uchapupura. Kuti handina kuvhura mukana uyu, ausikuti ndakasvika Mwari vakavhura mukana. Yasamandili busha. Rida dala busha ligabasante. Manto baradiaka liba salando roboshi yeketa. Miketa kulaso bariga dahi. Manta talabo shariaka talabosa. Rete baliga dianta kola basuka taya. Yekete lebosha riba sayada. Mante talabo shiata talakosa. Faithful God, everlasting Father, ancient of days. Glory be to thy name, Lord, forever. Nokuti muri Mwari, muri mutsvene makatendeka. Padzinouya hondo nekusimuka Mwari, unoramba makatendeka makarurama. Nokuti vakasvika guva rakashama rakavhurika. Mikana ngaizarurwe nemi Mwari. Pane favor yangu Jehovah, masuo ngavhurwe nemi. Takupai mbiri nekukuremekedzai Baba. Muzita ra Jesu Kristu eNazareta. Amen and amen. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Mwari vakuitirei nyasha, Mwari vakuropafadzei, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. So happy to see you online. May the good Lord bless you. May the good Lord protect you. Ngatingova ine mweya wekutenda Mwari nguva dzose, a spirit of thanksgiving, a heart of honoring and worshiping God all the times. Why? He is a faithful God. He is so faithful. God bless you. God bless you. Stay blessed, stay protected in the mighty name of